baba uyu vanomusapota wewe. Baba uyu kubva tichingomitisana takabva tangotosiyana ipapo. Ndiwe kumusha kumwewo. Ndiwe kuwedza ndakati sangana mukusuka ndiri kwarara ikoko. Kunoseka chini iwe. Mwazviona kuti mwana wakuseka iwe. Kunoseki. Kwa kutongomitisana uko kwa. Chisodera sure kunoekera. Vatongoramba vo kwa ubva tangotosiyana. Wakatarisa uko. Sedera kuno kwatiri kupinde unyasopinda muvideo Kwa kutongobva tatongosiyana kubvawo ipapo 2001 pandamubereka kuti nditi vanomuziva vanzi. Unopinga chini. Ukuseka chini iwe. Vanomuziva vasati vambotukana veri pano kuti vatombobvunzawo kuti mwana wangu vakangoona kuti zvinonetsa zviwira vanhu. Asi zvichitenda nekuti sekuru vakatambira hore. Sadza nemuriwo nerice nemutakura nesadza ndiuchidla nani? namedheni. Ndo vanokubikira. Saka watowo muchirungu chaiwe. Medhemu vanokubikira vachikupa. Medhemu ane moyo wakanaka. Ine mere naimi. Ndira madhuwe medhemu wacho. Vakati ndingagokudii gani kokupawo. Saka chikafu chechinzwe kwandichawo medhemu. Pamwe vanoitawo chavo. Iwewo kana angoti hakusina chakati. Unongoindisa. Saka ndio saka uchibwinya mani iwe kwa hembe inono wachirwa nani? Ndoga. Unogona kwacherewe? Unowacha sei? Si unotora chine chi? Ndoita sipe ni bucket. Ndo wacho ndoita mvura. Saka uzonanikirwa nani? Ndoga. Unosvikira here macho? Nonika padanda. Unonika padanda? Alright. Kokufamba unofamba sei? Nofamba iri. Chimboti tatione. Tamusangana naye kumashopu sikamukoma nangu. Ushi. Kati mumadzaka asati atokuwarere. Achidero. Chidzoka. Atooma. Ndo zvaanenge achingoita. Ndakambomuona kuti pazinata mumwe musi kuchitonhora achibva kundotenga nomukachidhiringi. Kokupfeka mati uyu ndiwa 2001 mukomana ushu. Tozoya kuna headmaster tozoya kuna sekuru. Taona kuti zvine makore mangani. Tiri muna 2022 minus uli 21. Wamjaya kaiwe 21 kudhara. Alright, uri 21 ari ndosaka muchiti anogeswa nevava zvikwadi because wadone ndebvuka ndakadziona uyapadhuze mureza beards baba itsho nasovaradza de pruzira beards itsho vakanaka sei Vamugate 6 saka kwati mangwana vanenge vamugate 7 saka paanopedza gate 7 ati isiso pazvino tatenga tototi tapedza chedu chadi tapira tapira mirei wakabva grade 1 saka ukashinga zvetari ndoida chikoro zveiwe wakabva grade 1 uyu saka tanga grade 1 ane 14 years chakamira kumuitisa nonga ndakanzwa sokuti kunenge wakanga achiona izvo zvikomana izvo sinda kuzvikora zviya kuchikoro saka yeye asingagoni kunyora saka vanhu ava ndina kuva kuti mai vavo vakavabereka baba ndo aigara dzimba idzi vanga vari mukoma nemunin'ina mukoma nemunin'ina akazongouya uzogara akarohwa nababa vamwe chete mukoma nemunin'ina murevese ukazvopisa sei ndosaka ndakonifizika mamuna kuva mauziso handavhirikika handiti munaona pamahova papaina vadhende navamwinava handitombonyatsokusisiva vanga vari vaviriwo mukoma nemunin'inawo mai vamwe baba vamwe ndozvazvakangoitawo pano vakangonzi ndokudai mese muri vaviri kojekopo akaita sei saka uyu atokasi kugara akagara nemakumbora kutogara nemagadziko agari nesignature asidzidzira padungu pazinata ese
guys, oh my goodness, nhasi ndiri kuno kune rimwe prazi iri vachataura vega varizive prazi kuti kunonzi kwani kwatiri. Hamukona munhu uyo ari kukambaira uyo uya kuno chimbouya kuno tioni ndiye munhu wandanyanya kuvinga muzuva ranhasi. Right, mutogara uya kugara apa pationi. Yeah, icho cheka. Yeah, ukusekererei makadiko baba? Tinosibesa makaita wani kwakati ine kwabviwa uribo. Saka guys, tiri pano pamusha pakule vangu asi chanyanya kuti ndiye pamusha ndapotaura komana uyu mujaya uyu. Saka nekuda kwaizvozvo ndakambotora pepe kuti ini ndimbori kuno kwagutu kweholiday yangu kubva end of May kusvika izvozvi muna July unoyo nonase kudofunga kwendo gwangu akuchida kugurwa negurwe nemhaka yekuti ndakumbofanira kuinda kune mamwe maprovinsi pane vanhu 1 or 2 watakapromisa kuti pane certain province andichaenda uyezve I think I've done my best ndichimbotendererawo ndichimboonawo magariro ari kuita vamwe vanhu kumusha kwangu kwagutu because vakuru vanoti natsa kwawabva kwaunoenda usiku ine maere sekuru ichokwadi asi ndotofanirawo kuti mamwe mapurazi aya ndasingazivi kuti kunoku nzvimbo ino ndo zvairi. Saka chimbotiudzai imimi munonzani uye patiri pano panonzi pamusha pani? ini ndonzi Edward Gomba murwisi pano pafarm 301 pagomba. Tiri anda gutu here kana kuti vhinde kwachi? Anda Deure East ICA iri anda gutu. Alright. Ava baba vachimbotiudzawo ndimi ani? Ini ndiletwa Masunda mchineipi. Chimbobvisai kepi kune vamwe mastudents aidza pazinhata uyapendo shamwari nadebut vaudzei chinzwe. Ini ndiletwa mchineipi Masunda ndinodzidzisa pazinhata mazuva ano ndiri deputy head pazinhata ipapa ndo pabasa pangu pandiri mazuva ano. Mani makore mangani muri pazinhata? Ndava nemakore anokwanakitaiwo 32. 32 years. 32 years. So, alright, mother, makadi zvenyu? Ndofara hangu makadi. Ini ndonzi Tendai Gomba. Ndogara pano pa301. Nasekuru wangu nemwana wangu. Alright. Sezvandakambotaura kuti donzvo ranga riri ngoti tinoenda pamusha wega totarisa kuti situation yatatapiwa pana yakamira sei. Since uyu akanga ari wandakatanga kuapproach asi ndichiapproacha headmaster. Ndakambomuti siyei nekuda kwokuti mai vake ava hanzi vakanga vafamba mazuva iwayo. Ndochokwadi chandakainvestigata inini ndokuudzwa izvozvo ndikati kuti ndichiinda kundointerviewa mai veuyu mukomana uyu hazvigoni sezvo mai vake vasipo asina ndamuona ndokubva taona deputy naheadmaster ndobva tachinjana manhamba ndobva taenda kwamugijima pataenda kwanyika pataenda kwapayarira pataenda kwagwizhimbi ndikati chirega ndigozopedzisira nani nechikomana ichi. Uyo unonzani mukomana? Talent Gomba Mugomba. Nonzi Talent Gomba. Alright. Talent Gomba ndakamuona pachikoro. Handisi kuti ndotanga tabvunza mai. Chii chakaitika pana Talent Gomba? Talent ndakangomubereka akango stroke one side. Pachi ndichingomubereka 2001. Ndakangomubereka akadaro. Saka ndaingomutiwo pamwewo ndichimbominisawo kuHarare hospital ndakatomboenda naye ndichienda naye kumaexercise. Ndichiramba ndichingoenda naye kumaexercise ndichiti pamwe kuda uchasumukawo kubva aine 4 months ndichitanga kuenda naye kumaexercise. Ndichiti kufungidzira kuti pamwe kuda uchasumuka asi zvakatoramba. Kusvika ndangozongotoona kuti hapana zvendichakwanisa kuita. Kuzomuti ndiminise kuJairos Jiri ndakamboenda naye kuJairos Jiri kutombomunyoresa mari dzacho dzikandikurira handishandi. Ndikabva ndangotosiyana nazvo kwakutongogara kwakuuya naye pano kwakugara pano kugara kubva 2003 ndichiuya naye pano ndatobva kuHarare nokuti ndaimbogara kuHarare ndikauya panapa 2003 kwakugara 2009 ndinaye 2011 ndobva ndakazotanga kufunga kuti aitya vamwe ndikatofunga kuti chiregai ndimbominisa pachikoro kuti ambojairira vanhu nokuti wanga achiti akaona vanhu waitya. Saka pandakangozominisawo kuchikoro ndakangonomutangisawo 2015 kumutanga waminisa grade 1 ndokubva ndakazotanga kufunga kuti aitya vamwe ndikatofunga kuti chiregai ndimbominisa pachikoro kuti ambojairira vanhu nokuti wanga achiti akaona vanhu waitya. Saka pandakangozominisawo kuchikoro ndakangonomutangisawo 2015 kumutanga waminisa grade 1
2015 kuri watanga nemakore mangana anga atova ne mati makamuzara 2001 1 timbokalkulata pamedzi dzaenda kuri amasvombo 2015 minus 2001 ane 14 years ndobva ndakazotanga kufunga kuti regai ndimuindise pachikoro ndichingova nekungoti ajairire vamwe achidzidzawo kunyora kana kunzwisisawo zvinenge zvichiitika pane vamwe. Ndobva ndakangosvikawo kuchikoro headmaster vambaje kwabva vatomutambirawo akati angauye kwabva atouya. Ndakangobhadharawo chikoro temi imwe kwabva vatomuti achirega timupinze mubhimu ndobva atongopinda mubhimu. Saka dambudziko rake nderekuti haasumuki, haana chimwe chaanoita kushoko kungotozvitambira kana achingotamba, haana kwaanosumuka kuinda. Unotongoita rubetsero rwokutongopuwawo kana pano unenge atodawo kuchikoro. Ndotongobva naye pano ndichinda naye nebhara kuchikoro kwazinata ndichidzokazve naye pano kusvika ndazombowanawo wakaniti wheelchair. Ine wheelchair yacho iTubeless yakabva yabayiwa yandakandapuwawo kwandandaipuwa. Saka izvozvo hatorina mazano wakatogara itori kuchikoro nokuti izvozvi ndakauya naye musi weFriday arwara akatongoita emergency kurwara unoita zvekudonha fari mazuvano. Saka akadonha saka akadonha pari ndotonomutora kuchikoro ndokusaka izvo matomuwanika ari kuno anga ari kuchikoro dai achitova kuchikoro. Saka dambudziko rake ndiroro kutoti unotongoda kuti abetserwe kutongoti gonewo kurarama zviri nani. Wheelchair makapuwa nani? Wheelchair ndakatonyorerwawo kungopuwawo nhamba nemunhu kwabva ndatongoendawo masvingo. Yakauya iine Royal akanzi Royal Company ndo vakangotipa mawheelchair iwayo. Mamakawanda tatakawanda nokuti vakatosupply kubva chivichi takangoenda pamasvingo kuGeneral Hospital ndokwatakangoenda masita takatangonyorawo zviya zvongoti pamagrupu emafoni. Pane mumwe wakangouyawo panowo pachabhanga apa akati pane munhu wandanzwa unoti ndinokwanisa kusupply vanhu mawheelchair. Kwabva angotondinyorerawo kwabva ndazongotongonzi uyai kumasvingo muone mutowanawo wheelchair kwabva ndangoenda. Ndo munhu wakatotanga kutoita rubetsero rwendoti ndakarunzwa kuti ndabetserwa kubva ndichimubereka mwana iyi 2001 kusvika izvozvi ndobva ndakatopuwa. Ndakandina kuipuwa kare, ndakaipuwa muna Machi ipapa gore rino. Kubva achisvaka saka anambopinda muwheelchair. Nambopinda muwheelchair. Kuna maorganization ndaitomutengera ndakatotenga mawheelchair yangu maviri ndichitoshanda ndikashanda kuita basa rokusuka ndiro dzavanhu ndoshanda kusvika wheelchair yamwana wangu yakwana ndotenga. Saka wheelchair yekutanga makasuka ndiro muHarare macho ndobva basa rapera. Kwabva basa rapera kwabva ndauya kwabva ndamboita zvekumboenda kuSouth ndikashingirira zvendikatenga imwe. Maite kuSouth Africa ndaingoshanda zvekushanda house girl mashanda varungu kana kuti vanhu vatema pamareza mari yekutenga wheelchair yaiya ukangoisiya kuchikoro inopwanywa nevana vechikoro vachitamba pavanenge vachimusunda. Pakusunda vanenge vasingazoziviwo. Vanenge vasingazozivi plus vanazve vana vanenge vari vana vanenge vachidawo kutamba naye. Saka inobva yarovera yobva yatofa. Vana vanenge vose chinhu chavasina kumboona. Vanenge vachinakirwa nacho vachipusha. Saka chakabva chafa. Saka iyoyi ndo yandakandatotangawo kutotiwo ndaitawo laki rokuti ndabatsirwawo muupenyu hwakewo. Saka kumauniform ndimamuchidii mauniform ndindongotenga. Saka basa ranyina munotongoita ndire kusuka ndiro dzevanhu. Izvozvi mazano ndakatogara handichaendi ndakunzwa kuti nyama dzangu hadzichatendi. Saka izvozvi ndiri pano handina chendinoita chero kurya ndotopakurirwawo nasekuru ivavo tonzi mabaho apera ndopuwa. Handina chendinomboita kutongogara pano. Asi makazvarirwa pano? Ndakazvarirwa pano. Mune vana vangani? Ndevana 5 mwana wacho wakashayika kuzara ne4. Saka waraiti warakashayika umwe aripi? Ngatitange paFirstborn. Firstborn uriko kumusha kwake uBhowera. Wakawanikwa? Wakawana. Ndanzwisisa. Mai mimuri wepano pamusha asi mama makambowanikwa kuBhowera. Saka vana venyu 5 ndewe kuBhowera. 4 ndove kuBhowera. KuBhowera. Tane ndurika.
Alright. Saka ukutanga ari kubhuira kumusha kakuchengetiwa. Unenge unototambura. Utambura wepiri. Wepiri ndiye wakarohwa pachademana. Chadimana siri komoni. Apa pawirisha paututu apa. Ukusi. Alright. Ngadzi wa free. Alright. Saka zvikutomunetsawo. Zvese. Zvotori wese kubva zvenyu. Mose geji. Yes. Ndotaura chokwadi zvekuti zvotori wese kutoti nindi ndenjitoona kutoti ndikapuona sekuri Mose ndopawo. Ndopavo. Alright. Umwe wacho wetatu. Wetatu wakarohwa kwamucheka yaura. Cheka yaura. Pamunyikwa. Alright. Wechifo. Wechifo ndiye. Wechi5 ndiwa mauti wakashayika. But baba uyu vanomusapota wewe. Baba uyu kubva tichingomitisana takabva tangotosiyana ipapo. Ndiwe kumushawo kumwewo. Ndiwe kuwedza ndakati asanganawo mukusuka ndiri kuharare uko. Unosekesha. Unoseka chine iwe. Mwazviona kuti mwana wakuseka iwe. Unosekei. Kwakutongomitisana uko kwako. Chiswedera sure kuno egere. Vatongoramba vo kwabva tangotosiyana. Wakatarisa uko. Sedera kuno kwatiri kupinde unyasopinda muvideo kwakutongobva tatongosiyana kubvawo ipapo 2001 pandamubereka kuti nditi vanomuziva vazi unobvenga ukuseka chine iwe nditi vanomuziva vasati vambotukana veri pano kuti vatombobvunzawo kuti mwana uyu vakangoona kuti zvinonetsa zviwira vanhu asi tozvitenda nekuti sekuru vakatambira. Alright. Saka matambudziko tikati ndo matambudziko amunosangana nawo pakuchengeta mwana ukauya. Hapana rimwe dambudziko ripo. Uyu kutoya tinozvindira ega kauya. Kutoya tunoenda ega. Alright. Kugeza unogeza ega kana asingarwara. Alright. Unogeza ega. Kana achirwara ndi munogeza. Kana achirwara unogeza vakomana. Saka mati uyu ndiwa 2001 mukomana uyu. Tozoya kuna headmaster tozoya kuna sekuru. Taona kuti zvine makore mangani. Tiri muna 2022 minus uri 21. Wamjaya kaiwe 21 kudhara. Alright, uri 21 ari ndosaka muchiti anogeswa nevava zvikwadi because watone ndebvuka ndakadziona yapadhuze muraidza beards baba itsho nasovaradza de pruzira beard itsho vakanaka sei. Alright, sekuru chimbotaura utinzwi pamakaona ndo situation iri panapa makahwa sei? Ndakambona kuita hasha ndokuzoona kuti hazvina zvokuti unoitira hasha uye hachisi chitsva chokuti nyika izere navazukuru. Saka ungagoti mwana agare mudondo nomwana akaremara zvinobetsere chi kana denga rinokurambira. Zikanda kuti ngatigarisane. Pane mubvunzo yada kuzodzoka kwamuri posidza pachanya yechikafu saka pane zvada kuzobvunza. Handei kuna ticha chii chakaitika kuti muzoti mwana uyu ngaagare pachikoro because ndoziva kuti musi wandakasvika pachikoro po wati wamuuniform by the way unopfeka ndakaona nga anopfeka futi matrausi emeruni handiti ndeuyu anenge achingogwesha achakuradzai zvaanenge achiita pachikoro po anofamba achikambaira achigwesha imimi kule kuti kule instead of chitiudzai akaita decision yekuti mwana uyu ngaanga achigara kuchikoro ndiani? Ndisi takaita decision takatofundira sekuwari kuti no zataona kuti distance yokubva kumba kwake achiuya kunoka achikambaira kana kuti muchimusunda nebhara zuva nezuva zvingatinetsa zvingamunetsai regai tiitiwo momusi mumboya muika ndobva tamutsvakira pokudi pokugara tikati tongopawo kaimba kungoti adini angopindawo muchimutsvakira munhu kuti amubekire nokuchera mvura kana akuida panguva uye kuti kuda musi haangagoni kuti avate oga uda kuti avate una vamwe. Saka ndo zvavanga vachingoita zvakanyanya kutiitira kuti tideo takaona kuti kufamba distance yokubva kuno kusvika kuchikoro zvazisingaiti uye ndobva taona zvekuti ivo vari sokutaura kuita mai takaona kuti vatsvake nzvimbo nezvikoro zvinopinda mwana vakaita savava ivo pachavo
mari yacho vanga vasina saka takangotiwo isusu hakusi kuti kwedu apa ndo zvatinoita takangototi uyoyu hatinenge ambovegi akadeo ngatingobetserana naye avo vachitsvaka zvavangakwanisa kuita isuwo tichizama unopetogona navo kuti ayamuike akwanise kuenda nokunyora. Saka pachikoro unogara naizvozvi unogara oga asi padzimba pane mamwe ticha saka kura kuti iwo utori ticha kewe uri ticha saka unogara pauya padhuze tinzwe unchimbotiudza uniwe saka une uchibikei ndikasadza nemuriwo neraisi nemutakura nei nesadza ndi uchidla nani namedhemu no ndo vanokubikira saka watoo muchirungu chaiwe medhemu vanokubikira vachikupa medhemu ane mwoyo wakanaka ine mere naimi ndira madhuwe medhemu wacho vakati ndingagokudii gani kokupawo saka chikafu chechinzwekwa ndichavo medhemu pamwe vanoitawo chavo iwewo kana angoti hakusina chakati unongoindisa saka ndosaka uchibwinya mhaniwe kwa hembe inono wachirwa nani ndoga unogona kwacherewe unowacha sei si unotora chine chii ndoita sipe nebhaketi ndowacho ndoita mvura saka uzonanikirwa nani ndoga unosvikira here macho nonika padanda unonika padanda oright kokufamba unofamba sei nokambaira timbotita tione tambosangana naye kumashopu sikangukomana uyu kati mumabvati asati atokuwarere achidero chidzoka atooma ndo zvaanenge achingoita takambomuona kuti pazinata mumwe musi kuchitonhora achibva kundotenga nomukachidhiringi kokupfeka zvisokisi hakusina nere chero shangu ndomutengerewa hapfeki unopfeka ndongopfeka dzibharuka pamusoro nekuti ndopaanokambaira napo ndopaanokambaira koma umu mumagulovhosi magulovhosi unawo ngoti amajairi kozve umu andinambomuwanira zveumu manje pane mumwe mwana anofamba achikambaira achidaiwo kuyekera kuchipingi saka kune mumwe mbuya vanga vakabva nezveumu zvokuda kupa musikana iye tatambomupa zvimwe saka ndokwanisa kuita ndogona kuvabvunza kuti vanonditenderere kuti isezvo tisina kuzokwanisa kudzokera kuchipinge kunomupa musikana iye tikwanise kupawo uvhu pamwe anogona kunga achionavo vhidhiyo ndandikwanisi kumupasa ndanzimupi zvotovako saka taizongotaimira kuti pamwe tikazona munhu anenge achindaikoko zondongowedzera bcause anga ane zvimwe zvatatakatompa tikatodocument nezveumumu zvanga akatotumirwa nemumwe munhu kubva kuuk saka izvozvo zvimbuya vanga vauya nezveumu saka vachikwanisa vakabvuma kuti timupewo ndinoti pandozouya kubva harare asi handisi kuti munani ndongoisawo mumota kuitira anenge izvi ndozvezvongoshanda zvake izvezvo ndozvazve zvakatoita zvinongosungwa umu iwo tongoekera then wandoreva kudai zvazvaizvibvira kuti awana izvo zvokudai umu haazogwadziwi stereki manje because chotoita sechisoft chakanakisa chinhu ichocho chakanakisa kwaona uzochibvarura ka asina kuti kuita inonziye kusvedza munju ndio unongotoita kani nanzva ndio unotoita kai kuti udzake nayo kuenda kuchikoro saka unaiti ndandichikakuleta kuti kubva kuchikoro kubva pa10 ndakuona kusvika kunoku nepanonzi dzimwe nguva anozombotorwa nechikombi odhiropewawo ozokambara chuya kuno kana mai vasipo ndambesha ndikaona zvinenge dziri kuma 2.2 kilometers ndichimesha hangu distance saka kurova kuti andozosvika kuno kafuta hamira kuti mahours mangana achingokambira achifamba achizorora zvozvoreva kana tomboti bhara risipo kana achinge angokwira asina kuudza vanhu kuti ndiri kuuya kai unotombouya asina kuudza ake vanhu kana achida kuuya kai unongokwira akangowana wamukwidza kombi wotouya saka ino shamwari yako ndiani kweiwe iwe anonzi ani zvendikomuzive roni ronani muhwese
Roni muri kusinda shamwari wanodzawo futi kuchikora uko. Uyu wava kune mashaka. Hai suku. Roni ndi upi? Une hetu. Roni ndi mwana wanyu. Mwana womwana. Mwana womwanawo. Uraiti. Saka sekuru ndoda kudzokera panyaya yechikafu. Ava vati vakatanga kugara panapa gore ripira vatsoka kubva vauya nemwana 2001. Saka pakupesa padobata chiti mamuchimboshanda muchidzoka muchasei. Kopa musati makaguma kushanda gore ripimi mamoti ndakapesa kushanda kuti chigara pano. Gore rapera kuzokwanisa kuinda kwandaimboinda ndakazongouya gore rapera ndikatotanga vanhu vatopedza kurima. plus ini ndaigara nanambuya saka vanambuya vakafa gore rapera. Vanambuya ndio vapi futi? Mairera ndo vandaigara navo. Saka ndo ya tichiri ipapo pane yambuya zvatonaka. Vari kuti ndachikufunda munogara papi saka kana muchiti munogara pasekuru. Imimi dzimba dzamunogara ndedzipi uye nemuchigara imomo? Iyi ndiyo yairi yambuya. Yambuya vadoko. Saka imimi makapuwa nani kuti mugare? Ndo mamunogara futi imimi? Kumusoro, kugara uko kumusoro. Ava ndo nacho adhima waimba yawa baba zvakanaka. Saka imi ndi munogara umunani? Natalent. Mbuya venyu ndo mavaigara umu. Saka mbuya vachira penyu maigara muri 3. Taigara 3. Ndobva vanasekuru vangochisara imomo. Uvatamu. Iyo ndiani? Ndeyambuya. Ivo vakashayika. Vanga vari 2. Vanambuya. Ngoma vangonzi. Saka ava varipiwa vakashayika futi vamasiri wadzimba dzacho. Ndosaka tikuona kuti apo pane chirugu uyu nechirugu. Ko umwe ndiani? Rubuda. Iyo. Saka muchashandisa izvozvi. Sekuru vakaisa zvinhu. Sekuru munozoita zvinhu musei muchibva uko. Sei? Uyu panga ari out kawo. Imba itakata ndaivakira mabhachula. Bachula ndo chichocho. Vakomana vangu vasati varoora. Ichiri timu. Mirei sekuru. Sekuru musha wenyu uri ukuzasi ukwanyi. Iyo imba. Ipa musoro pemabwera. Pezeri peike ndo papa nemba inobva kare. Teni but vakomana maizoti basa ngavauye uko. Vakomana vangu vana vangu. Ndo mama ndimakavaka iyi. Ndawisisa. Saka vakazoroora ndokubva vaenda kudzimba dzavo. Ini vanambuya nambuya madzimai enyu here. Ndiri confused kuti ndio zvavanoreva kuti madzimai ndotoreva kuti wife aiwa mukadzi wangu uripo vatimhorosa vakumhorosa iya then saka vanhu ava ndina kuvaudzi mai vavo vakavabereka baba ndo aigara dzimba idzi vanga vari mukoma nemunin'ina. Mukoma nemunin'ina akazongouya uzogara. Akarohwa nababa vamwe chete. Mukoma nemunin'ina. Murevese ukazvopisa sei? Ndosaka ndakonfuzika. Ndandimi. Mwamuna kuva mudzidzo handavhirikika. Handiti munoona pamahova papaina vadhene navamwina. Handitombonyatsokuziziva. Vanga vari vaviriwo. Mukoma nemunin'ina. Mai vamwe baba vamwe. ndezvazvakangoitawo pano Vakangonzi ndokudai mese muri vaviri. Ko Jacob akaita sei? Zvakaitika. Saka ndokunokotoredzera Jacob akati ndondoshandira achishandira Rachel. Vakati aiwa hatikoni. Zvakaita ini nemunin'ina wangu murume wobva ati ndokudai mese muri 2 yaibugare. Ndo zvakaitika pano. Ndo madzimbuya mukoma nemunin'ina zvakaitika. Zvava clear. Ndandavhiringati asi munin'ina wakazotorwa ndichogara kwapa. Alright ndawisisa. Then mama kavakapa. Saka ndoda kuti kwemi sekuru mugozoya muchitora ugusei. Ndanda confused. Alright. Saka ndopakabva pavati chiri chinongova chivanze chimwe chete. Aiwa ndapabata, aiwa ndikufunda pabata. Alright. Saka nina uyewe kuti saka imise kuti ndimakatora muzukuru kachiwi. Saka muzukuru makazompewo chindima chekuti chingozvionyerawo abasara manjingokupa baba ari kwemwedzi. Kana kutongoti gore rakaipa dai akatoibvisawo. Vanga wakarima makarima here. Mukazoti? Zvakato. Zvose. Saka sekuru vakakupa akanonoka. Ndakanonoka kuuya. Makatononoka zvenyu saka gore rinotopera zvemuchingochengetwa sekuru. Ndongochengetwa. Saka gore rinomokasira inyu. Gore rino ndiri kutora. Zvino makapa madhireni mangani?
omunhu wani madreni makuru matatu rimwe racho matatu matatu akawanda riri kubva pano kundosvika kuhota chenu uko kondotora rimwe rinoenda uko kouya rimwe riri kubani izvo tikatibovatenda sekuru zvokwadi makaita basa muchiona mukavapawo pekurima zvoita nani gwendo rinotevera vazofi nechi nenzara uye negwendo rinotevera muzorambi muchidiwo muchichengeta kuti omabarwe ine mere nemwe mugoitawo simbe ino pamwe ndine makore ari kudi arikuramba chiite ndo anotozochengeta ndizvozvo kana pakadiro pakanaka kukumagadheni munoinjawo kumagadheni hatada kungohwisa kuti kushanda kwenyu kwakamira sei tigare taziva orit saka nhaiwe anonzati talendi chii chaunofungawo chaunoda kuitirwa nevanhu kubasa kwangu unoda purema purema saka iwe unoidii purema iyi unozosundwa nani right okay imi makazotorerei ucha yanga nechubhu ndodzose dzaipiwa vanhu inoti vanhu vacho vakavana dzavana kukonzida kuti vamwana vagare mutaundi saka handi dzine dzakangogadzirwa nefemu vanhu vongodzihodha vongoya chimwe nokuti handiti akanopirwa kumasvingo vaingofungidzira wese ndizvozvo but yatakapa uyu mhani kwamuchairi haina takatoramba yanga ine mataya iwaya inoda ine simbi idzi manje yake takabva tatogadzira nemabhakosi yekutanga iya kufa hayo kwayaita asi yanga isina chuma ine raba kwakugadzira futi choita chicustom made cheuyu ndokunge akawana munhu anomutengerawo uche ndochokwadi handizivi munongoziva kuti uche inodhura uche inombouya saka kana pane anodawo zvokwadi kutengera yekera saka uyu atokasi kugara akagara nemakombore kutogara nemagadziko agari upenyu hwese kutongogara pamusoro pemakombore hazvirwadzi here talenti watojaira inga zvadaroma orit saka chikoro chii chinokunakidza unozita wagona kunyora rewe unodika kuti nyora unonyora pa nyora to ikwe lesignature azidzidzira padungu pazvinata saka konozvonyanga wakatonzi ndautengesa kutoziva change ke sure saka pazinata makashanda basa zvemi whatsapp uno whatsapp futi ndishatidingazopira mukati unozonditsotsa talendi apa eva smiling oraiti handizvozvo saka ndezvipi zvamunofunga ndimika kuchikoro kwacho zvamunofunga kuti angada kubatsirwa nazvo uye kuti tizoti achasvika riini achikodza pazinato amgrade hani izvozvo futi muonooni ndokuti titisu vamugrade 6 saka kwati pamangwana vanenge vamugrade 7 saka paanopedza grade 7 ati isiso pazinota tingatototi tapedza chedu chadi chapera tapera mirei wakabva grade 1 saka ukashinga zvetare ndoida chikoro zveiwe wakabva grade 1 uyu saka tanga grade 1 ane 14 years chakamira kumuitisa nonga ndakanzwa sokuti kunenge wakanga achiona izvo zvikomana izvo zvinda kuchikoro zviya kuchikoro zvaona kuti vamazitazo saka iye asingagoni kunyora ndikonakuti kana akapasa unogona kungoendawo form 1 nongonokumbirawo vhunjeri semagadzira anga akaitwa ipapa nongonotsvagawo room yekuti anenge achigara pavhunjeri uchiri kuda kuenda kuchikoro here shamwari talenti kuti nekuda kwei handidi kugarawo pamba audi kugarawo pamba panobhowa yakabanodii ponyangatapo nekuda kwei panakotitototamwe unoda kuna vamwe asi wakashinga ndingozvifunga kuti yei wakashinga nokudanga rimwe munhu akasiya usiya hasi ndo zvandikutoona kana kubasa kwenyu kwaigona kuwana vanobatsira akawana project yaanenge achiita ari pano pamukoro
ichimuitisa kuti akwanise kuita zvimwe zvaanokwanisa kurarama nazvo. Ipapa pasataziva zvachose nangakunyeperai yangu kuti project ingazobuda ichita sei, ndingakunyeperai se zvamatongoona takagara panapa chese tichangopresenta video sezvizvi tichawa kuti vamwe vanoti kudi hauzivi, kumwe anongoti pamwe chigubhu chemafuta ichi, mumwe ndikuda masokisi handizivi, pamwe tarendi rake riri muchikoro hatiziviwo futi. Muona manje sezvo ane shungu wokudero pamwe kumusiya achinda mberi, pamwe mangwana atatoita dhokta wenyu singatozivi ndizvozvo zvongona ngodero. Asi kugonawo kwake kwakamira sei ndimu mukatotiudza kuchikoro kwacho? Ingadai below average. Below average. Yes. Below average. Saka maybe dai kwangu kuri kuona na Jairus chiri pako ndo wakona mubatsira. Zvinokuti saka Jairus uri kunobhadwa school fees. Oh. Kujairus chiri kwacho. Ndakatomboenda naye kuSouthampton, iye kuSouthampton. Ndiye yandakamboenda. Ipapo yanga iri 2006. Yusa? 2006 ndichinzi kumunyoresa zita chete 2006 vanga vakutoda mayusa vachitoda 400. Yes. Ini ndandisina kana sendi. Pandaishanda ndaitopuhwa mari ari mabhira. Saka mayusa acho ndainoona. Saka ndakandotongogara naye kuti kana zvichira tora kudai kutotadza kuti ine handina kana chiri kumbokwanisa. Vekwagutu kuno kwatiri kwamurwira pagomba pamurwisi pedo nekuvhunjira ndorode kuna kuvhunjira tauya nayo iyi muri sei mese ikoko vekwadiza onavo vana madhavo vanonzi kwanishiye kwadiza vamuresei vana paraidiza vana anidiza Alright, saka ndo mari natiri kuno kwedu kwagutu ndo kwandiri. Saka chakubata zvakare ashikamu zvinotera bye bye. Bye bye. Tora munhu chomwe icho. Cheka icho. Alright, ndizvozvo. Tatenda manje.